right muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya dzakata sedzidzi dzekuti ndinenge ndisiri kufara nadzo. Ndiri kuona kuti vanhu ava vari kutojaidzwa vachijaira, ende pakujaidzwa kwacho vasvika pachikamu kana kuti pastage yekuti vaakukura nazvo. Panapa muri yeZimbabwe nyaya iri panapa ndiri kuona there is this certain guy uyo anozikanwa kuti timu rake muchamuziva mese, handiti anenge achingonzi professor something. Ari kutaura kuti zvoni the crocodile ndo pane musoro wenyaya yake. Anonzi dear Zezuru people, Mugabe ruled for 37 years, but you want Karanga people to rule only 9 years. If you are planning to remove Idi Mnangagwa from power, then we will deal with you collectively. Yes, we will kill you. Madununu ndo zvavari kubuda vari kutaura, vari kuchikidzira vana veZimbabwe, kitingati kuchikidzira varungu. Nai chekutanga chanoda kuzivisa nje kuti kana uri kuparliament uri mushandi, kana uchinge uri kusenate whatever side resera uri, you are an MP, uri councillor, uri minister, uri president, uri vice president, uri chairman, uri chiko chauri chese, as long as ukangonzi uri civil servant, uri mupurisa, uri musoja, uri munhu wekukanzuru, uri mushandi wevanhu, ukaona zvakusvika pakuti wakunakidzwa negraft, zvekusvika pakuudza varungu kuti zvoni makajaidzwa, ninga yakashanda makore akawanda pamakambani panapa, imi mauda undudzwa kuti ndichiresigna nekuti age yaenda kana kuti nekuti nguva yapera, ndezvekwenyu, ndinogona kutodhila nemi ende ndichakuuraya, zvinhu zvekuti hazvigamuchirike. Vanhu ava vanofarisa zvekusvika pa the extent yekuti handizive kuti kufarisa kwacho. Ende chinhu wani chandoda kuti ndizivisa vanhu, hakuna munhu akambonzi ndiye achangouya panyika oita mupire kunzi anenge achingouraya vanhu chete iye aripo. Komanaka zvanyanyodi munouraiwawo ende munourayikawo, nekuti hauzive kuti mangwana uchasangana nevakaita sei. Vanga vari kuvacho vaitozvitana chamangwiza, chamakuvangu, chamagwegwedzura, vachirova chematsenganzungu, vachiita zvese, but zvakazoenda nekupi? Akanetsa nguva refu mudharaBhobho, but zvakazoenda nekupi? Ukaona zvakusvika pakuti masupporters ako, vanhu vako, timu rako racho riri munaro musystem racho rakusvika pakuchikidzira vanhu. I know very well kuti those guys ma-CIOs, that's why vari kuita all this nonsense. They've been doing this for a while. Vane time vachitaura, vachichikidzira vanhu, vachinyeba, vakatanga vachitompa ari ma-advice. Musaite zvakadai soizvo, komana muchazokwadzwa ikoko, muchazouraiwa. Ende ndakabva ndaireadha code yacho kuti ndo the way yavano-operata nayo code yavo, takabva tangoisenza kuti iyo code iyo ndozvo inotaura ka yekuda kunyebedzera kunge uri kukamfota vanhu kuti vasaite something chavasiri kufarira, vasaratidzire, vasabudewo vachitushuka, vachipupuma zviri kuvarwadza nezvichemo zvavo, uchiita kunge iwewe ndiwe munhu akanaka. But zvaakuzikanwa zvese izvozvo. Ukaona wasvika pachikamu chokuzoudza vanhu manje izvezvi kuti makanikirina tichakuuraya, muri vangani, munenge muchizviita muri kupi? Simba racho iroro munenge mucharamba mungori naro riri mega rekuraya vanhu here? Muchizviitirechi? Because chinhu chinoitika ndechekuti chiri fun. Ngatiti for example toenda tonosangana nevana vaED, hauna hwano unonzwa wachiudza kuti tichazokurovai, tichakuurayai, tichakuita sei. Vari kutoenjoy life, they are busy kutoita mabusiness. Vafana vacho vatori nemari, mamillionaires most of them, vari kutogadzira mari because vanozviziva kuti mukana inguva unodarika. Vanenge vachitoshuwira kuti toda kutosvikawo pakasvikwa nana Chatunga, even though ana Chatunga vanga vasingashande zvavo, vaingoshandirwa nababa, but vanenge vachitoti toda kusvikawo kana kuti kutodarikira by far, vorambawo vari the richest family. Saka izvozvo ndo zvinenge zvakutiraya kumaintainwa navo. But unoona rimwe dununu duchke zununu rekuti rinenge richipiwa zvimari zvisingatenge, ndo rinoda kusumudza musoro richitaura kuti zoni ndichazokubatai, ndichakuurayai, ndichakurovai. Kudzungaira kwacho kuri very legendary, kudzungaira kuri satisfied, kudzungaira kwemunhu akagraduata. Hazvisi zvinhu zvakanaka izvozvo. Hatitarisire kana kuexpecta kuti wobuda uchiti uchauraya vanhu. Why? Because hanzi muri kuda kuti uyu atonge makore mashoma chete sei, uyu akatonga 30 something. Hazvina basa because vanga vari vanhu vamwe chete. Imimi makazvitarisa imimi.
do you think kuti iye wacho 37 dzacho achadzisvitsawo achiri kurarama? Makore acho anenge ataura nani waataura naye ndiye Mwari here? Ane kalenda, ane phone number dzaMwari dzekuti anenge achiudzwa kuti uchagara makore ese iwayo. Zvimwe zvacho hazvina musoro zvinenge zvichitaurwa nevanhu ava. But anyways, andisinoramba chipedza nguva nyaya dzinoramba dzichitaurika dzakawanda zvinotaurwa zvipere, vanhu vanenge vachingorotomoka vachivhurika ende topedzera takutoshamisika kuti boy here pane zvinhu zvamungutaura. Amen. Pamwe makaudzwa kuti ndimi muchazokwanisa kuzodzima vanhu vacho, zvinoshamisa. Isusu tinenge takangotarisawo tongoti aiwa meso anongotarisa zviuya zviri mberi, ndo situation yacho iri panapa. Ndisati ndaenda zvangu regedza ndishandise mukana kuzivisa maZimbabweans ese naye vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kuregisterwa macompanies kunoku nekuvhurirwa maFNB business accounts. Ndiri kuti chiko inini hangu hanisiri ndinozviita, asi zvinoitwa necompany iyo inonzi Education Research ine flyer rikubuda apo. Saka ndiri kuti kana uchida kuregisterwa company ubvovhurirwa FNB business account usina work permit kana study permit, garai mabata Education Research, garai mataura navo vakuitirei mukoma Owen. Vanobatika ipapa panhamba dzavo dziri kubuda ipapa ende vanokuitira nationwide kwese kwauri. Sedha uri kuPolokwane, uri kuCape Town, uri kuDurban, uri kuRustenburg kunoku, uri kwakasiyana siyana, vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari. So contact them on their numbers that are showing on the screen. Avatarise kuti uri muPumalanga here, uri Northern Cape here, uri muChiko, Joburg here, Pretoria here, tingadzitaura dzikasatopera, uri kuVenda here, uri kupi kwauri ikoko, vanokuitira, vanokubatsira. Chinodiwa kutaura navo pane namba dzavo. No work permit, no problem. Education Research is the solution.